Mazuva hama tinosangana zvakare tichisimbisana pamusoro pekunamata pekuva takagadzirira kuuya kwaishe wedu Jesu Kristu uyo achauya nenguva isipi. Munoziva chimwe chinhu hama wadiwa chandinoda kukuudzai, nekuti imi munogara makatarisira kuuya kwaishe wedu Jesu Kristu. Hati mumwe nemumwe mukristu anotenda anogara akatarisira kuuya kwaishe wedu Jesu Kristu. Ichi chisimbiso chechidyo chaishe. Hati zvikanzi gara ichi muchidya chingwa changu, muchidya muviri wangu, muchimwawo mukombe wangu, muchirangarira ini. Zvino ishe wedu Jesu Kristu wakakwira kudenga kuna Baba, asi tinoziva kuti achadzoka. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo tinofanirwa kuti tigara tichisimbisana nokuita chinhu ichi. Hama dzangu, tinosimbiswa kana kusimbisana nokudya muviri waishe wedu Jesu Kristu. Ichi chinhu chandiri kutaurirai pamusoro pacho nhasi, chidyo chaishe. Chidyo chaishe hachireve zvamunofunga kuti zvamunoita imini, asi zvamunoita izvozvo zvakanaka, zvokugara muchimwa ropa raishe wedu Jesu Kristu nokudya chingwa chaishe wedu Jesu Kristu, muviri waishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi tuchingwa tomunotora muri mumakereke itoto neturopa tomunenge muchitora kurangarirani ishe wedu Jesu Kristu. Asi chinhu chakasimba ichi, munoziva kuti chinonzi chinhu chakaita seritual. Muri kuzvinzwa? Yatova ritual. Chinongonetsa ndechekuti kana imi muchizviitira muri mukereke, muri kuzviitira muri pasi pemhiko dzipi? Nokuti tinoziva kuti mukereke hamuna mutsvene. Mune shuwa here kuti vanhu vanenge vachikutungamirirai pakudya chidyo nekumwa vanhu chaizvo vari muna Mwari? Tingamboitora example yeRoman Catholic, vakaturike vechiroma. Munoziva nhamo dziriko kuRoma nezvinoita mafata pamwe nezvavanoita namanani. Manani aya akaita sana Maria Musande namafatawo, asi panobuda dzimwe nhumbu pakati pavo dzisingazivi kana kuti dzina madzibaba. Muri kuzvinzwa kaizvo? Manani obva aita saMaria Musande, asi zviri kuitirwa mune zvakanaka here? Tichiziva kuti dzimwe nhumbu idzi dziri kubva pane mafata anenge akazvipira kuti haafanirwi kuwana mukadzi. Mafata anozvipira kuti achatomborara nemukadzi, asi pari kubuda nhumbu dzisina madzibaba. Vamwe vanotozopikira muchifata vatone vana kare. Ivo vakadzi havafanirwi kuziva mukadzi. Muri kuzviona? Handisi kushoora makaturike chete, nekuti chidyo chinoitwa mukereke yoga, muBhabhironi roga. Muri kuzvinzwa? Ndo makereke ino. Pose panenge muchiita chidyo ichocho, mune shuwa kuti muri kusungana muna Mwari, kana kuti pane chimwe chinhu chamuri kusungana machiri. Nhasi uno ndinoda kumboreverera kereke yeJehovah's Witness. Handiyo yandinopinda zvangu, asi ndakambopinda ndichimboona ndichimbopinda navamwe vanopinda ikoko. Nokuti handingati kana ndadedzwa kukereke ndoregedza kuenda, handipinde nemi, asi kuti ndinenge ndakushanyirai. Muri kuzvinzwa? Zvakanaka, nyangwe nana Pauro ndozvavaita izvozvo, kuti vaenda vachinopinda mukereke dzimwe dzavakabuda kare. Vaingonopindawo nemumasinagoge mavakanga vasingazivikanwi, votosiyawo vaparidzawo zvishoma imo. Nyangwe ini ndisingazoparidza, ndinenge ndingoripo kungozonzwa nokuparidzirwa. Zvinoitika muJehovah's Witness ndezvekuti mukombe uya paunouya, ivo havamwe mukombe uya.
Chingwa chiya pachinouya ivo havadyi. Handiziva zvamuti kuti vanofambisa chingwa iri, asi I think vanofambisa zvose pamwe chete, mukombe nechingwa. Ivo vanoti vanongotarisa chete. Zvikanzi kana vachitaura nenzwi rechirungu vanoti vanoita observe. Mukunzwa? Havadyi. Makanzwawo Pauro achitaura kuti kumwa ropa raIshe wedu Jesu Kristu kuzvitorera mhosva, kudya muviri waIshe wedu Jesu Kristu muchisimbisana muri mukereke kuzvitorera mhosva. Muri kuzvinzwa? Chamuri kusimbisa nekuita chirayiro chaIshe nenzira iyi ndechekuti mose muri kutenderana kuti muri muna Mwari, muri kuzviita pana Mwari. Ini zvandiri kuramba ndichiti mumakereke enyu nezvinobatwa navamwe vavafundisi venyu munenge musiri pana Mwari, asi munhu iye anenge achikutambidzai chidyo, ari kugoyerai muviri wani, ari kugoyerai ropa rani. Handisi kuti regerai kuita chidyo. Iwo kana uchiziva kuti unonyatsotenda Mwari, enda zvako unodya chidyo chiya, unomwa ropa riya. Asi handikurudzire zvangu zvangu zvakadaro. Asi iwe kana uchiziva kuti unotenda Mwari, uri saimba kana kuti mai vemba, uchiziva kuti wakakwana muna Mwari, ita chidyo ichocho nemhuri yako. Zvino pane chidyo hapangamboshaika kukurukurirana mashoko aMwari. Panomwiwa mukombe waIshe wedu Jesu Kristu hapangamboshaikwa mweya mutsvene unobudapo kana kuti kudya muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Munofanira kutombotanga mambopinda neshoko raMwari nokudzidzisana nokukurukurirana pamusoro paro. Tadaro izvo ngatiendei tinotarisa pamusoro pechidyo chaIshe, tione kuti pakanyorwa kunzi chii. Tichiri pana vaKorinde vokutanga chitsauko che11, asi zvino totarisa tibva pana vhesi 23 tondosvika kubva pavhesi 23 kusvikira pavhesi 26. chokwadi ndopatakafanirwa kuguma. Amen. Ngativerengei zvedu. Zvinonzi, nokuti ndakagamuchira kubva kuna She icho chandakakupai, kuti Ishe Jesu usiku hwaakapandukirwa akatora chingwa, uye mushure mokunge avonga akachimedura akati, uyu ndiwo muviri wangu unomedurirwa, imi itai izvi muchindirangarira. Saizvozvowo mushure mechirariro akatora mukombe achiti, mukombe uyu ndiwo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchiunwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaIshe kusvikira achidzoka. Amen. Tikuparidza rufu rwaShe kusvikira achidzoka. Kudya chidyo Ishe wedu Jesu Kristu akatotiudza kare tisati tatombosvika pachidyo. Makatarisa kunana Johani 6, Johani 7, wevhangeri raJohani, unotonzwa achitaura kuti ini ndini chingwa choupenyu. Zvikanzi unodya muviri wangu nokumwa ropa rangu, maari muchabuda mvura dzoupenyu. Amen. Saka takagara tichitoziva pamusoro pekunwa nokudya Ishe wedu Jesu Kristu tisati tasvika kune chirariro ichi kana chidyo chaIshe. Mukunzwa? Naizvozvo takabuditsa kuti kudya shoko raMwari ndicho chirariro chikuru, ndicho chidyo chikuru. Kudya shoko raMwari, nekuti shoko rose ratinowana mubwiro ubwu, ratinowana mubhaibheri iri, inzwi raMwari. Kana tichiridya, tichiridzidza, tiri kudya muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi tiite izvi tichimuita sei? Tichimurangarira. Zvikanzi kana tichinwa mukombe, tinenge tichiputudzana, handi tichiti mumwe akambomwawo zvishoma mumwe omwawo, ndokugovana mukombe kawo. Zvikanzi itai izvi muchindirangarira, zvichireva kuti takasungana muropa raIshe wedu Jesu Kristu, takasungana
mushoko raishe wedu Jesu Kristu, rinova iro chibwiro, rinova iro chibhaibheri. Kana tasungana kudai, zvinoreva kuti hunhu hwedu hunotodza manzwi arimo mukati mebhaibheri. Tiri pasi pesungano yatakaitwa neropa raishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo ngatirekedze kuzvidza sungano yeropa iyi, nekuti ropa rimwe chetero ndiro rinotiyananisira, ndiro rinotisa kunani? Kuna Baba. Murunzwa, kuna Baba ndiko kwatinowana mirayiro yake. Chinotanga iropa resungano, kana kuti chidyo. Chinotanga chidyo. Murunzwa, haungatendeuke usina kumboparidzirwa. Kuzonzi wapinda wasunganidzwa naMwari ndokunge waziva zvishoma shoko rake. Muri kupanzwa kapo? Kutongoti ndakumwa mukombe uya zvinoreva kuti ndakasunganidzwa naMwari, ndinoita kuda kwake, ndinotevedzera mirayiro yake, ndinofamba nenzira dzandakadzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu. Jesu Kristu ndiye wakava chidira mamba, gwayana rinoita sei? Rinofira zvivi zvavanhu. Naizvozvo kana chimwe mukombe, zviri kureva kuti tiri kurangarira kuti zvivi zvedu zvakatakurwa nekubviswa patiri naIshe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Iwo mukombe umwe chetewo ndiwo unotiudza kuti aiwa, tiri kuita kuda kwaBaba. Kuda kwaBaba ndo mirayiro yake. Muri kuzvinzwa? Ndo kusunganidzwa kwatinoitwa naMwari kuburikidza nemunani? Nemuna Ishe wedu Jesu Kristu. Hapana kusungana kwatingaita naMwari tisingazive shoko rake. Hapana kusungana kwatingaita naMwari pasina dira mamba dzvene, iro shoko raMwari. Hapana sungano yatingaita naMwari pasina ropa rakadeuka rechibayiro, iro ropa raIshe wedu Jesu Kristu, rinotigezesa kubva kuzvivi zvedu. Kunzi manzwa shoko raMwari, manzwa zvinoda Mwari, zvino takukugezai kuti zvivi zvenyu zvose zvabva, maakuita maakuita kuda kwaMwari. Saka muchizonzwa vachizobudisa shoko rekuti mava vanhu vatsva. Saka muchizonzwa shoko rekuti imi munonamata paSande, naizvozvo munomuka naIshe wedu Jesu Kristu pamwe chete. Masunganidzwa neropa. Muri kurangarira ndati ngwarirai zvidyo zvamunoita mukati mekerekere dzenyu hanti. Dzimwe nguva vanenge vakamira pamberi penyu hamunenge musingaziva kuti vakaita sei, asi makatora nzira yandataura nayo iyi, muchazvisunganidza naMwari pazvokwadi. Ini ndisipo, mufundisi anenge asipo, asi muri kutevedzera zvinhu zviri mubwiro, muchizvisa panani? Pana Kristu, kuti musungane naMwari muye pamwe chete. Amen. Yatitarisai magwaro. Zvikanzi ndakagamuchira kubva kuna She icho chandakakupai, kuti Ishe Jesu usiku hwaapandukirwa akatora chingwa. Rangarirai kuti tinotevera Ishe wedu Jesu Kristu. Nomusi iwowo neusiku ihwohwo ndiye iye watinotevera akatora chingwa akatipa tose. Hanti ndiJesu. Naizvozvo kana mufundisi akutora chingwa achipa imi, ari kumirirani? Jesu Kristu. Jesu Kristu pakuenda kwake anga atoti zvakwana zvandadzidzisa vanhu ava. Vakuziva Mwari nekuti ndakavapa shoko renyu. Vakaenda kuna Johani 17 munozvinzwa ipapo izvozvo izvo. Zvikanzi ndakavazivisa kuda kwenyu, zvikanzi asi ndakuuya kwamuri. Vachengetei nezvokwadi. Munochengetwa nezvokwadi, munochengetwa nokuziva chokwadi cheshoko raMwari. Hakuzi kuswera muchigoverana tuchingwa muri mumakereke, kana kumwa tumawaini muri mumakereke. Izvo zvazvinakana basa. Munongozviita zvenyu nokuti makanzwa kuti zvakaitika. Chakakosha kusunganidzana nomweya, kuti iwe wava pana Jesu Kristu zvachose, iwe wava pana Mwari zvachose. Kusungana pamweya, munongosungana pamweya
kana muchiita zvinoda Mwari. Ndicho chidyo chaishe wedu Jesu Kristu. Chidyo chimwe chete ichocho ndicho chinokutaurirai kuti sei muchifanirwa kuobserva Saturday, Sabata neSunday, svondo yekumuka kwaishe Jesu Kristu. Zvakabatanidzwa kuti zvive chinhu chimwe chete kuburikidza neshoko rechidyo chaishe wedu Jesu Kristu. Kana ndine nguva ndichakuburitsirayo edza tiona kuti tapanguva yakaita sei. Yanguva yekufamba pasina nguva. Zvikanzi usiku hwaakati pachigwa akapandukirwa. Wakanga huri usiku hwokupandukirwa, usiku hwatanga zvinhu zvakaipa kuti zviitike kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndakati kana muchida kuverengawo mazuva matatu munotangirawo ipapo. Usiku ihwohwo muchiziva kuti kana arojeka Ishe wedu achafa. Achifira ichi, achifira isusu. Naizvozvo pamunenge muri pamasikati eFriday munenge marasa zvivi zvenyu. Nekuti symbolism yekuti matora shoko raMwari mukadya yaitike madekwana kana kuti usiku wandikati usiku hweThursday, mangwanani asati asvika eFriday. Kuva Hebrew Friday inotanga Thursday na 6 p.m. na 6 dzemausiku, kana tichiti 6 usiku unenge wasvika. Madekwana eThursday ndo panotanga chishanu chavo. Muri kuzvinzwa ka? Panobuda zuva remusi wechishanu, zvakaipa munenge maita marasa. Nokuti namasikati iwawo Ishe wedu akafa. Munofanirwa kurangarira musati maenda kuSunday uko kuti Ishe wedu wakafa nomusi wechishanu masikati. Nemusi wechishanu masikati tarasa zvose zvakaipa. Muri kuzvinzwa? Musasvike kuSunday kawo muchiti ropa raIshe wedu Jesu Kristu rateurwa musi weFriday. Apa pose apa kubva paFriday muchimboita zvamunoda zvenyu, muchienda kuHoza Friday, kumabhawa, muchiita upombwe, muchiita zvose zvinonyangadza zvamunoita. Ndakati ndokubatira pana Satani. Satani akakuhwinai, tsvimbo yeushe hwake ichiri pamusoro penyu, achiri kukutongai. Munhu anopinda Sunday yokuti arumbidze Ishe wedu Jesu Kristu anofanirwa kunge akatotangira usiku hweThursday. Muri kupanzwa ndiri kutaura in plain. Hamungati Ishe wenyu afa imi muchijabulika muchiita upombwe. Inguva yekusuwa, inguva yokudzikama, yokuita sei, yorunyararo, yokufungisisa. Asi hakuna chimwe chinhu chatingafungisisa kupfuura kweshoko raMwari. Ropa ratoteuka kudhara, tatosunganidzwa naMwari namasikati echishanu. Chiri kukonzerai kuti mumbobva pana Ishe wedu Jesu Kristu namasikati echishanu chii? Ndicho chiri kukonzera kuti murware sezvamuri kuita izvi. Shoko iro ramungatomboregedza kurinzwa mumagwaro akanyorwa naPauro aya. Zviri kukukonzerai kuti murware nekuti hamusi kubata sungano naIshe wedu Jesu Kristu. Izvi vamwe venyu muri kufa. Muri kuzvinzwa? Muri kuparara. Nyange zvenyu tichipinda nemi musi weSunday muri vaSatani nechekare. Nekuti hapana kukudza kwamunoita Ishe wedu Jesu Kristu. Hapana kuzviti muri muna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi mushure mokunge avonga akachimedura. Zvino kana muchitanga nekunamata musati magovana shoko kubva pamusi weFriday ipapo, kutanga mavonga musati magovana shoko raMwari. Zvikanzi asati achimedura atipa kuti tidye akatanga avonga iye. Naizvozvo munonamatira shoko ramunenge muchipinda mariri. Hazvinei nekuti wavhura chapter ipi, hazvinei kuti wavhura bhuku ripi reBhaibheri, asi unofanirwa kunamatira shoko. Wakutanga kuyanana naMwari
makutanga kuda kunzwanana nekupindirana. Of course pane vamwe vanongogara vachivenga zvavo mashoko aMwari mazuva ose handisi kutaura navo ivavo. Asi ngavarangarirewo kufa kwaIshe wedu Jesu Kristu pamusi wechishanu, kuti chishanu zvachasvika hatichafanirwa kusviba, tagezeswa, ko tingave senguruve here dzinoenda kumadhaka adzo? Kwete, muri vanhu vatengwa neropa raIshe wedu Jesu Kristu. Rangarirai kuva vatsvene nevakarurama kusvikira masvika pasande. Naizvozvo zvinonzi akachimedura akatigovera, zvichireva kuti shoko iri takatopuwa kare mumwe nemumwe wedu. Asi imi kana mune dzimba dzenyuwo, zvichida munogara neshamwari dzenyu, zvichida muri kuzvikoro, munogara kuboarding school, zvichida munenge muri kuchikoro, muri maday scholar, zvikanzi tangai kugoverana nani? Nehama dzenyu, nevamunopinda navo, nevamunogara navo, nevamunofambidzana navo, nevamunosenzerana navo. Ndokumedura shoko raMwari. Uri kungovapawo zvishoma zvaunazvo izvozvo, zvekuti muri kurangarira here kuti taapa weekend tinofanirwa kuenda kukereke? Hama tu hama, ndichikutaurirai, tinofanirwa kurangaridzana kuti svondo inouya nemusi wechishanu, togara takagadzirira tose, mumwe nemumwe nepake, kana kuwana nguva yekusheya in between zvakanaka. Nokuti muviri unomedurirwa tose, mumwe nemumwe achawana zvaangadya, zvaangawana pashoko ratinaro riri muBhaibheri. Zvikanzi toita tichirangarirani Ishe wedu Jesu Kristu kuti tiri mumuviri wake, saka muviri wakabatana. Naizvozvo tinorangaridzana nokuita sei? Nokupakurirana zvabva pane zvatadya kubva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Muviri unenge waita sei? Wadumbuka dumbuka, unofanirwa kudzoka pakubatanidzwa zvakare. Saizvozvo verse 25, mushure mechirayiro akatora mukombe achiti, mukombe uyu ndiwo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchiunwa muchindirangarira. Amen. Kutora mukombe tichimwa kubvuma kuti Ishe wedu akatifira. Naizvozvo zvatiri kubvuma, tava panguva yehutsvene tichigadzirira Sabata. Tarashana nezvakaipa, takashambidzwa. Kushambidzwa kwe kwandambenge ndichitaura kwaya kuti tashambwa neropa raIshe wedu Jesu Kristu, tachena, isu hatingadzokeri mumadhaka nekuti ihoza Friday kana kuti Saturday hatinenge tisina zvekuita. Zibera kuti kugara takarara zvedu kumba tisina chatiri kuita, pane kuti tibude tinosangana navaMwari vanotibvisa pana Mwari. Tinofanirwa kunge tichitodya shoko raMwari, tichisimbiswa muna Mwari panguva iyoyo. Kumwa mukombe ndokurangarira kuti Ishe wedu akatifira, ndiye akatichenesa, ndiye akatiyananisa muna Mwari. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe kusvikira achidzoka. Amen. Ndicho chikonzero chatinoendera kukereke. Hatingoendera kukereke kunonakidzwa, tinoendera kukereke tine tariro yekuti Ishe wedu ari kudzoka. Ko akauya nemusi weSunday, iwo wamunenge makapinda mucheche makadhakwa zvenyu. Hamungapuwe mhosva yakapfuura mhosva yevari kunze here kwekereke, yekunzi makazvidza ropa raIshe wedu Jesu Kristu nokuzvidza muviri wake. Nekuti nyangwe maiziva kuti pane ropa raIshe wedu Jesu Kristu nomuviri wake, hamuna kuzviita kuzvirangarira zvakanaka, hamuna kuzvikoshesa, makazvikudza pamusoro pezvinhu zvose zvaMwari. Makati hazvina basa izvo, tichaita zvatinoda kusvikira Ishe wacho Jesu Kristu auya. Tozviita sei? Tozotarisana face to face. Munoona kuzvidza kwamunenge muchiita Ishe wedu Jesu Kristu, kuti muri kutomirira kuti munozotarisana naye face to face. Izvi zvekuswera muchiudzwa kunzi itai zvakati neBhaibheri kana neshoko raMwari, hamuna basa nazvo. Izvi zvekuswera muchishambwa neropa raIshe wedu Jesu Kristu, hamuna basa nazvo. Ndokuoma kwekupinda pazuva resvondo. Asi chinzwai chinhu ichi, vanopinda Sabata vanofanirwa kuzvirangarirawo kuti Sunday yakakosha yokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Ndichanyatsozokuparidzirai pamusoro pechinhu ichi nguva iripo, nokuti Sabata
haingoperera pasabata yakungova mubwiro makazorora. Jesu Ishe wedu anomuka, tinofanirwa kumuka naye muutsvene. Hazvina kushata kuti vose vanopinda masabata vasangane zvakare pamusi weSunday, nekuti nemusi weSabata vakasangana kuti vagovane vakazorora. Asi nemusi weSunday inguva yokupembera nomweya mutsvene unenge waburuka, inguva yokupembera nezvokwadi yatinenge tawana muna Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo vose vanopinda pamasabata vakafanirwa kubatawo neSunday. Hapana zvekusarudza kuti ndinopinda sabata, Sunday handina basa nayo. NeSundaywo ngaive youtsvene. Itai, wanai chimwe chinhu chamunoita chokupemberera kumuka kwa Ishe wedu Jesu Kristu. Hama vadiwa, naiwawo rekedza nditi akwana. Ivai nevhiki rakanaka, ropafadzwai naMwari, komborerwa naMwari. Garai munyasha, garai muchirangarira ngoni dzaIshe wedu Jesu Kristu nedzikinuro yaakatipa. Mugare neutsvene nekururama kusvika Ishe achiuya chisarai. Amen. Amen.